Haiwa, ngatiti makorokoto kumaWarriors vadadisa varova Zambia 2-0 2-0. Vafana vane future, vafana vane future. Zifa ngaitichengeterewo vana ava, tiri kuona kuti vachiri vechidiki vese. Ei, ndazwa kufurwa nemhepo, ndabva ndarangarira bhora rekare kuchina ana Peter Ndlovu, kuchina ana Joel Lupasha, vana Harrington Shereni, vana Ezlo Mnyandoro, vana James Matola, vana Dumisani Mpovu, vana Tapua Kapini, vana Energy Murambadoro, vana Tinashe Nengomasha, vana Gift Umbro Muzadzi, kuchina vana Benjani Mwaruwaro, kuchina vana Adam Ndlovu, kuchina na Wilfred nana William Mugei. Tabva ndafunga kare shuwa vafana vane ramangwana. MaWarriors aya, God bless you team, tirwai zvakanaka.